Akangaibatwe ngendiye padhuze maiwe zvangu. Aiwa wakanyanya, wakanyanya. Iwe wakanyanya iwe. Da. Shamwari. Wakanyanya eba. Hautotamba nayo zvake. Cobra já. Mrewa uyaone? Wewe mrewa ulipo? Shamwari. Sakitupera simba ka? Ikutupera simba. Sina kana simba. Zokushushira. Shamwari waiona sei newe? Ayo, tichisvika apa ka? Iwe uchibudikira napa. Oh, yanga chokirosa. Yada kudaiso, wabva manyira mberi. Yobva yadzoka. Iwe nandorindira kune shato uko iwewe. Zukufanza. Azviitika izvi. Auchike baba inokuuraya. Shato. Yadzika mashit. Batwa shato. Batwa. Zabata. Kosa busa. Ndaligonzwa. Andika na diri newesha. Ndizvazo zimbakera.